Makadii ambuya? Tiripo. Tati regai tiuye eh, timbotaura nemambuya nekuti eh, pane vamwe vazukuru vari kutifonera vachingoti ah, eh, mukoma ini ndinoza ndinonyara kuenda kuna nasekuru hamuna here ana mbuya vamunoziva tikati aiwa kana variko tichaita sei eh, mwari vachatikomborera vachatiratidza kwavari nekuti funga pane zvimwe zvirwere kana mamwe matambudziko pamwe zvichida ini handizive asingadi n'anga dzechirume zvichida anoda n'anga dzechi handitika andinotenda sa ndinoza kuti munhu wandiri kutaura naye zita anonzi ani ndonzi martha tapfuma martha tapfuma mm. handiti martha tapfuma akakurira kupi ndakakurira kunzvimbo yekwarusape kwarusape kupi kwachiko ndakakurira kunzvimbo inonzi kudevedzo kudevedza handiti aiwa tinotenda e, tinoziva kuti mabasa ekurapa kana kuti midzimu inouya nenzira dzakasiyana siyana handei zvinhu zvamakatanga kuona kana kuti zvinhu zvakatanga kuonekwa nemhuri yekwenyu amai nababa kuti mm, pane mwana wedu uyu ndofunga pane zviripo e, zvinoitika mukurarama ndainamata mm. Pandainamata ndainamata kuchechi mm. yevanhu vanoona mapostori mm. e, mapostori aya akava nekutaura kuti a ah, uyu munhu watiri kunamata naye pano ane chivanhu zvigere paari. Muri kwaRusape ikoko? Ndiri kwaRusape ikoko mm. Asi takangozvitora sekunge ah, ndandichiri mwana mudiki mm. Mai vangu vachiri vapenyu ndobva vati aiwa mwana wangu haaiti izvozvo ndobva nda mai vaya vakasvika mukushaika vainamatawo kumapostori postori iyoyo mm. ndobva vasvika mukushaika vasvika mukushaika amai vangu vaya takasvikotorwa kuchengetwa nehama mm. mukuchengetwa nehama ndobva tasvikira zve pachechi zvevanhu vatainge tichichengetwa navo mm. ndobva vasvikoti aiwa pano panogarwa nemunhu anonamata Ndikati aiwa hazvina kuipa vatanga kunamata. Tatanga kunamata ndakasvikawo kuti ndaane pazera rekuti ndakura ndakuda kuroorwawo ndibva ndaroorwa. Mm. Ndaroorwa madzodzo anonetsa mukurarama haashaikwi. Mm. Mumwe ndokuyo ndokuti ah ko iwe hauziviwo here kuti kune masvikiro anoita sei anobatsira. Mm. Ndasvika pamasvikiro aya. Apa makapfeka gemenzi. Ndakasvika pa ndakapfeka gemenzi kudaro mm. Asi ndakasvika pasvikiro randakasvika rinoira shumba rinogara mudunhu rino pedo nekunoko mm. Zvikanzi handikwanisi kukubatsira nekuti mm, midzimu yauinayo mikuru inogona kubatsira ini ndobva ndati ah, ko sei ndauya kuzobatsirwa eh. Ndobva ati handikwanisi asi chandinokwanisa iyi ndingakupei bute ndobva atora bute semugona mombe kudai mm. Ndobva atora bute riya kwakuisa mumaoko mani make kwakundipa kuti ah iwe chisvuta chii fodya iyi mm. Wapedza kusvuta fodya iyi woenda kumba woenda kunogeza nayo ndikati ah alright ndaenda kudaro ndakabva ndazoona vamwe asahwira vandakaonawo ndikanzi ah dambudziko renyu iri rekuti upenyu haufambi zvakanaka chii zviri kunzi chivanhu mm. Ah madii kuti timboenda kunotamba bira ndakaenda panonzi palocking fava ndichinotamba bira unamata masiya manje ndanga ndisina kusiya okay. Asi kwaive kuti regai ndinoonawo semunhu ari kushanya asi ndakaenda ikoko ndakagumbuka semunhu aita kunge atukwa kana kuti aitwa zvimwe zvinhu asi ndisina chandaitwa ndichinanga kulocking for ndakananga ikoko ndakasvika ko mbira dzairira mbira dzairira ikoko ndakatanga kungobvunda ndichipedza kubvunda ndakazongoona paine rugwaro kana kuti bepa ranga rakanyorwa zvinzi sekuru venyu wauya ndikati sekuru vapi zvikanzi nzou vauya vachiti uyu wamubatsira chakati uyu wamubatsira chakati uyu wamuudza zvinomunetsa uyu wauya zvinomunetsa kati ah sei inini ndinonamata ndakati ndiuye ndizodii ndizongonzwawo zvinoitwa kuchivanhu mm. Ndo pandakatangira kuziva kana kuti kuona kuti ah ndo zvinhu zvaitika pandiri musi wekutanga mm. Musi wechipiri ndakateverwa nevanhu vanga vabva kudare kuya kwandanga ndaenda vakati toda kuteera mwana uya atibatsire ndobva ndaramba musi wechitatu mm. Ndobva ndazobvuma taorit chiuyai ndikubatsirei mm. Asi ndiri munhu anga asingazivi kuti chinonzi kusvikirwa kwacho Kuita sei? Chinonzi kuita matare kwacho kuita sei? Ndobva paive nemurume wechikuru wanga ari mudare, ndobva ati, aiwa, torai fodya mungosvuta chete, varidzi vanouya vachiita basa rani ravo kana nguva yakwana. Ndobva ndatora fodya iya, ndobva ndatanga kusvuta. Asi pandakasvuta fodya iya, ndakazvishaya kuti ndini here kana kuti handisini, nekuti ndanga ndisisipo. Ndisisipo kudaro, ndichipedza ndakabva ndaona kuti, ah, ko ndini ndaapano? Ah, chii? Semunhu unonge uchishamisika musi wekutanga, ndobva ndabvunza futi vanhu vaya vaya, ndikati, ah, chii chaitika? Maudzwei? Zvikanzi, aiwa, zvataudzwa zvaita mumwe atotambidzwa tsvimbo iyi, anga aine murume wake akaenda, asi adzoka netsvimbo ipi? Netsvimbo iyi. Ah, wo, ah, manje ini zviri kundinetsa kuti zviri kudii, zviri kufamba sei. Ndobva vanhu vaya vatanga kutsanangura, vakati, mbuya, tatisingazivi muri mwana mudiki, hongu, asi tatisingazivi kuti tingakwanisi kubatsirika pano, haticharamba tichiuya. Mukuramba vachiuya kwavo, ndokuramba ndichitendera kuti, ah, huyai, sezvo asina handisina ruzivo nazvo kuti zviri kufamba sei, zviri kuzodii, kuzosvika ndaane ruzivo nazvo. Maane ruzivo nazvo. Mudzimu wakadzinge wauya pauri uchiti, inini ndinani, uye mabasa andinokwanisa kubatsira nawo vazukuru ndeapi? Mudzimu wakatanga kuuya ndinzou. Nzou vauya vakati, inini chandinokwanisa, ndinobikira vanhu doro, ndinoyananisa, ndinogadzirisa upenyu hwezvinonetsa mukurarama. Ndobva vasiya. Ndobva kwauya mudzimu unonzi Mbuya Mita. Pamba pandaigara, ndailoja, musi wawakaturuka waive usiku. Ndobva vasvika, ndobva vanobvisa zvinhu zvazvakachererwa pamusha pemunhu wandaigarira ipapo. Vadzoka, bva vagara pasi, bva vati, ini ndini nhingi, ndinonzi Mbuya Mita, ndauya kuzobatsira vanhukadzi vanonetswa nedzimba, vanonetswa nekuvatiwa nezvikwambo, vanova nezvakasiyana siyana mukati meupenyu hwavo, vanoda kukweshwa nyora, kuuchika, kurapa vana nhova, kudii zvese. Ati, ah, ndizvozvo. Vakaramba vachiuya mbuya vaya, vachiita basa riya, vachirapa vanhu. Ndakuziva manje kuti, ah, zviya mbuya vatorapa munhu anga achirwara, kana kuti watouchika munhu anga achinzi haana mwana kwemakore kana 11 kana 10 kana 5 kana 3. Ah, zviyazi, saka ndakutozvikirwa ka. Ndopandakatanga kuziva ipapo kuti ambuya ava vane basa iri. Tati fambei fambei, kwakabva kwauya mudzimu unonzi Shumba. Shumba wakauya achinzi idzviti, igombwe renyika ino yese, iita kuti ndivo vanoziva, kana kuti vachikurukura nhoroondo dzavo vanoti vanoziva maererano nedzimbahwe kana maererano mafambiro azvinoita. Uyezvo vanogadzira misha, kubata zvikwambo, kubvisa munhu anenge arohwa nezvikwambo, angava anorutsa ropa kana kuti angava anganetswa nezvinhu zvingamunetse. Munoziva kuti kune zvikwambo zvinorara vanhu, kune zvikwambo zvinongotambudza munhu mukurarama, zvekuti munhu haagoni kuita chaanokwanisa kuda kuita muupenyu, anenge achingotambudzwa nezvikwambo izvozvo. Kwoita kuti munhu muupenyu, vamwe vari kumajeri uku nekuda kwevanhu vanenge vachivashanjira vari veukama. Sekuru ndo basa ravo rekuti, aiwa, veukama vaya vanovashanjira, vanoparadza veukama ivavo, kana kuti iye wacho anenge aenda kujeri anodzoka nemazuva 3 kana mazuva asiripi, nenguva diki diki. Vanogadzira mishonga yavo iri apa iyi, vanogadzirisa izvozvo, munhu wotodzoka kujeri, angava nemhosva ipi kana ipi kana ipi, kana kutonga matare emadzimambo, kana kutonga matare anenge achinzi anetsa mumusha, kungati vanhu havasi kuwirirana mumusha, kana kuti vanhu mumusha havasi kuziva kuti anotishungurudza mukurarama kana kuti ari kutiroya isusu ndiani. Sekuru vanotaura nemazita, kana kuti vanomudedza, kana kuti ndiwozve vanobata varoyi. Vamwe varoyi vanoita zvekubatwa vari kwavari, vamwe vanouya kuzoedza pamatare kuti vanzwe kuti vanotoona here kana kuti kwete. Vanongosvika vachibatwa papi ipapo. Vabatwa, vamwe vacho vanonotoreswa zvinhu zvavo, kati vamwe vacho sekuru vanosimuka vonotora zvinhu izvozvo. Woratidza munhu wese. Asi mutemo wasekuru unoti kana ndasvika mumusha mevanhu handina kufamba famba mumusha mevanhu, ndinenge ndakangogara sezvandakaita izvi. Sekuru vanotuma dunzvi ravo nehama yemumusha imomo kuti aiwa, endai pakati motarisa chakati, endai pakati motarisa chakati. Chakati chiya chaonekwa, nyange munhu akaramba, asi anozonzi zvinhu ndezvani, woti aiwa, zvinhu ndezvani, ndezvangu. Zvakafanira kuti patinenge tichifamba mumamisha mevanhu, vamwe vanoramba vozobvuma zvinhu zvavo zvabuda, vamwe vanozotaura kuti a, zvinhu izvi ndezvangu zveshuwa, vakatarisana nasekuru, nekuti havazogoni kuzonyatsoramba chaizvo izvi vakatarisana nasekuru zvinhu zvavanenge vabati. Vamwe vacho kuuya kwavo kwavanoita pamatare pano, vanenge vaine zvavanetsa mukurarama kwavo, wozouya pano vachiti vanoda kubatsirwa. Sekuru oti handikubatsire dambudziko raunoda kubatsirwa pano ndisati inini ndakubatsira zvandiri kuona pano. Unoroya kana kuti wakaromba kana kuti wapedza mhuri. Munhu wochibvuma kuti aiwa, zvechokwadi ndakapedza mhuri. Ngaiwe idi inzwe kana kupupurwa kwayo. Kazhinji kazvo mhuri inouya youngana, wonzwa kuti aiwa, munhu akaita sei, akaita zvakati. Vasekuru ava rimwe basa ravanobata, kune vandinoziva vanenge vachiuya padare nevamhuri nevana, kunyanya vadiki zvichienda mberi, kune vana vanobatwa zvisiri izvo munyika ino kana nyika dzakasiyana. Sekuru vanokwanisa kuziva kuti mwana uyu aabhuswa kati abatwa zvisizvo. Vanopedzisira nyaya idzodzo dzaakumatare edzimhosva, munhu wacho achiendawo kwaanofanira kunge achidii, achienda, nekuti anenge akatadza. Vane zvakawanda mabasa avanoita pakurarama kwevapenyu vanorarama panyika ino kana nyika dzakasiyana siyana vanenge vachida kubatsirwa. Tichitarisa kunhau dzemadzimai, matambudziko anouya nemadzimai kana kuti nevanhukadzi vamuri kubatsira, matambudziko akaita sei? Matambudziko anobatsirwa namuchembere Mheta matambudziko akati mumwe anorambwa nemurume asingadzoki, aenda kune mumwe mudzimai. Mbuya Mhita vanogadzira zvavanogadzira nemishonga yavo kuti murume uyu adzoke. Koita masari anowanikwa kuvanhukadzi anoita kuti vanhurume vaseme vakadzi vavo. Vanogadzira, vanhurume vavo vachidzoka, vachidzokedzana. Koita kuuchika, koita kune vakadzi vakangogara vasvibiswa kare nezvikwambo zvekuti havaonekwe, kana munhurume anogona kutadza kuziva kuti mukadzi here kana kuti chii kana akamutarisa. Asi mbuya Mhita vanokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo kuti aiwa, aonekwe semunhukadzi kana kuti aonekwe semunhu mumba maanenge achigara, agonezve kuteererwa nemurume waanenge ainaye, aine chaanenge akumbira chinowanikwa nguva iyoyo. Ati apata musha kana kuti anoita chipfambi asi achidzoka musha asina kutiza, mbuya vanosvika mukugadzira mushonga wekugonyera pamwe chete. Murume uya haachakwanisi kuenda kunze kana kuona vamwe vakadzi, anosviba mwoyo nazvo. Ndanzwa mbuya muchiti munogona kugadzira kuti murume anenge akasiya mhuri adzoke. Pane zvikonzero zvakasiyana siyana zvinoita kuti murume asiye mukadzi. Munotanga mapaongorora here? Because pane vamwe vasingagarike navo ka, muchingoti mongotidzosera tanga tichingobuda. Ah, ndizvozvo. Pane vamwe vakadzi, vamwe vanotaurisa, vamwe havagoni kugeza, vamwe vacho havanawo zvinodiwa nevanhurume zvatinodiwa zvinowanikwa kuzasi uku, vamwe vane mvura, vamwe vane tsime rekuti murume anongoerekana atongoti vhozho apinda, haana chaanonzwa achipinda imomo maane mvura, mvura yakumuzarira kunze. Nepamwe pacho pekuti vanhukadzi tinofanira kunge taka, kana kuti vanhukadzi vanofanira kunge vakaumbika muchivako chavo chekuti munhukadzi wedzimbahwe anofanira kunge akaumbika mukati kuti ange achioneka kuti uyu mukadzi, uyu chii. Uyezve vanhukadzi dzimweni dzenguva tine matauriro edu atinoita, kana kuti vane matauriro ava avanoita zvekuti murume anogona kuenda nekutaura kwakadaro, haagoni kuzova nekunzwisana nemunhurume. Kana kupokana kana pamashoko kana kuita sei, zvinofanira kunge vanhukadzi vachiziva. Koita zvimwe zvinhu zvekuti china Mwari tinodzidzisa. China Mwari kune varume kana kuti vamwe vanombouya kwandiri vachiti, "Ah, mbuya," kana kuna mbuya Mhita vacho kuti, "Ah, mbuya Mhita, mukadzi uyu haana chaanoziva kana kuti haana chaanoita. Anongorarawo pabonde apa, zvatopera. Ini ndongoita zvinhu zvangu, ndopedza." Aiwa, kunodzidziswa nemutoko wakasiyana siyana, achitodzidziswa kuti nemuromo, kudzidziswa nemuromo, kubata murume, kugona kuita zvinhu zvacho, achitoratidzwa nemaitirwo azvo azvinoitwa, achidzidziswa kuti azive. Ndo zvimwe zvinhu zvinodzinga varume mudzimba. But tinombona kuti vamwe varume mabudiro avanoita, vanenge vadyiswa kuna namainini. Imimi mudzimai woya kuno kumomba futi mushonga. Zvino hazvizoita kuti murume adyiswa nemukadzi wake, adyiswa namainini, arara apa, omuka kuma12, aenda kwaakuzunga iro ta mishonga haicha, upenyu hwake hwese kango confused nemushonga. Panoitwa, panokamurwa sei? Zvatinoita isusu, tinoti munhu kana achinge adyiswa, kana zvinoita mbuya, kana munhu achinge adyiswa kwaanenge adyiswa, vanotanga ivo vafumura chadyiswa kuna mainini, wogadzira mukadzi ari panzvimbo kuti iye murume asabude, wogarira panzvimbo. Maiguru wotanga basa ravo rekumudyisa, haana kwaachaita. Ndanzwa musoro kuti zvakare kune vamwe vakadzi vanogona kusemwa nevarume kana kusemwa nevamwe varumewo panze apa, kuti haatombosvika kana pakupfimbwa. Dambudziko iroro rinenge chii chinenge chichiita kuti mukadziwo akatsvinda tsvinda, but murume akangokutarisa anobva akusema? Dambudziko iroro zvinowanikwa pakuti mudzinza matinobva makasiyana siyana, kana kuti matinoberekwa makasiyana siyana. Mumwe munenge muine zvikwambo zvirimo zvinoita kuti vamwe ndibaba, vamwe ndisekuru, vamwe ndimbuya, vamwe ndiyani, vanoshanjira vana vasikana. Zvinhu izvi hazviwanikwi kuvakadzi chete, zvinowanikwa chero nekuvanhurume, kuti chero munhukadzi chaiye anogona kutanzi akunzwa kuda bonde nemurume wake, achingomusema kana kumuitira zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Handizvo, kotora nguva yakareba achingodaro, achingodaro. Munhu azoya kwatiri, toona kuti idambudziko, kana kuti azoya kuna mbuya, toona kuti idambudziko riri paari rekuti ane chaakapiwa kana kuti chaakashanjirwa nehama dzake. Zvinova kazhinji kacho zvese zvinenge zviri zvechikwambo, nekuti anenge achirara nechikwambo usiku kana masikati kana nguva dzipi, kana kufuridzirwa mushonga wekuti kana nechaakabata kana nemba yake ive nekuparara, nekuti ndo chavanenge vachivavarira kana ndo chavanenge vachida kuti zvinge zvichiitika, atamburi. Tichiri pavanhukadzi zvakare, vamwe vanoti hanzi nguva yangu yekuteera haisi kunyatsofamba zvakanaka. Mumwe anogona kuti ndogona kana kaita 6 months ndoteera, ndogara 3 months, ndozoteera, ndogara. Dambudziko iroro rinenge richibva kupi, uye munokwanisa kuzvipedza here zvambo? Dambudziko iroro rinokwanisa kupera. Ri dambudziko iroro rinokwanisa kupera, vanenge vasisiri mbuya Mhita vanenge vachiita dambudziko iroro. Kunenge kwana Shumba Dzviti, gombweri ndo rinenge raakuita zvinhu izvozvo, nekuti gombweri rine mabatiro arinoita kuti zvinhu zvinenge zvakadai so zvikwanise kupera. Asi dambudziko iroro rinowanikwa pakuti kazhinji kacho munhu anenge achirara nezvikwambo izvozvo, kana kuti munhu anenge achirarwa nababa vake kana naambuya vake kana nani kana nani, asi vanenge vakati itei kuti one day ambuya vake avanenge vaine zvinhu zvake zvaanenge akano zvavanenge vakanotora zvinenge zvichishandisa munhu uyu kuti akwanise kuti dzimwe nguva anotora mwaka wakareba asingaendi, dzimwe nguva wotora mwedzi mushoma achienda, dzimwe nguva wotora nguva diki diki woenda. Asi panenge paine nguva iyoyo yekuratidza kuti chikwambo ndo chinenge chichimurara kuti adaro. Kana kuti dzimweni dzenguva futi, tikaritarisa, rimwe dare rinouya rakasiyana siyana, nekuti haasi munhu mumwe chete anouya nedare rezvikwambo padare anenge achiita zvinhu izvozvo. Dzimweni dzenguva mukati medumbu rake kana kuti mukati mechibereko chake munenge chibereko chinenge chatendeuka kana kuti chinenge chajaira kunyanya vanhu vanenge vachimbopota vachibvisa nhumbu, vachidai, vachipota vachibvisa nhumbu, vachidaro, chinodzoka zvechakuita izvozvo. Saka nyaya yamuri kutaura nezvayo inowanikwa pakawanda wanda, asi munhu achibatsirikana panyaya dzipi idzodzo dzichipera. Handiti handiwo pavarume, vamwe madzimai anocomplaina kuti, "A, kumba kwangu kubaba hapana nezvemunhu, kungorara chete, muzesa moto mumba hamuna." Varume ivava vangabatsirike? Varume ivavo zvavanoita kuti kana gombwe riri pandiri rinonzi shumba richinge raona kuti, nekuti ndinotanga ndatotanga ndadaidza gombwe racho shumba, votanga vataura kuti zviri pamurume uyu zvinenge zvakamira sei. Asi kazhinji zvatinosangana nazvo, murume uyu dzimweni dzenguva anenge akunyepera mudzimai kuti aiwa, ini ndinodai, asi zvisirizvo, achiziva hake kuti kunze anoguta. Pamwe pacho anenge atori nehosha iri munyama make yekuti iri kutomunetsawo naiye kuti ataurire mukadzi kuti ichi chinhu chiri kundinetsa apa, apa pari kundinetsa. Anogona kunyara, dzimweni dzenguva oshandisa hasha kana kushungurudza mukadzi kana kusawirirana nemudzimai wake, asi nenyaya yekunyara kuti ataurire mukadzi wake kuti, ah, ndine dambudziko rakati. Saka vamwe dambudziko ravo vanozofamba uya naro pano. Vauya naro pano, gombwe rinosvika pandiri rinonzi shumba rinoti munhu ane dambudziko rakadaro anopiwa mishonga yekuti atange agezwa system yake yese, mudumbu make zvese, malungs zvese anosukwa. Apedza kusukwa, anopiwa mushonga yekuti wemusana nevekuti iyoyi tsvimbo yake inge ichishanda basa rakanaka, kana kuti kuyedzera hurume kuti hunge hurimo hwakakwana, basa richinobatwa, richinorohwa, tichitendwa, taiwa tafamba zvakanaka. Ende kazhinji kacho tinowanzova nemadzimai acho achiuya achitaura kuti aiwa, zvakafamba zvakanaka. Kuna varume anopoya, mbuya, anopoya asvika ikoko obva asungwa. Paanochidzoka kumba kuti ndichidai so, simba hapana. Tinosunungurike? Kana varipo vanenge vapoya kunze, vanenge vachiti ava simba hapasisina, ndo pamwe paya pataa tichireva kuti murume kuti azotaura kuti ndakazodai, haakwanisi kuita sei, kutsanangura. Anogona kuzoshandisa hasha kana kuzofungidzira kuti mukadzi ane zvaari kuita, iye asina chaanodii, chaanoita. Saka dare kana chinge raona kuti mukadzi haana chaakaita, baba ava ndo vakapoya kunze vakaitwa izvi, baba ava vakabvuma kurapwa kwavo pano pamatare, gombwe racho rinosvika pandiri rinonzi shumba iroro rinotora mishonga yarinotora rekupfumbatisa kuti zvinhu izvozvo zvifambe, wogadzirwa, wosunungurwa, worutsiswa, wosunungurwa. Unotozoona kazhinji kacho tinotozowanzoti kana achinge asunungurwa, tinoda kuti iye ataure, mukadzi wake akwanise futi kutitaurira kuti chokwadi ndaka murume uyu akasunungurwa. Tobvunza kuti chii chamunoratidza nazvo kwatiri kuti murume wenyu akasunungurwa? Ini ndinowanzobvunza senge ndirini, murume wenyu akasunungurwa sei? Tiriudzei isusu kuti akasunungurwa sei. Anotaura kuti aiwa, pakunosangana pabonde apa, aiwa, ha, zvakufamba. Tinoona dzimwe dzimba, ambuya, kunogona kuva kuine vanasikana vaviri, vatatu kana vashanu, vatanhatu, vese hapana ari pamurume. Nyaya inoitika ipapo, kana vanhu ukaona mudzinza mukuzvarwa, nekuti kwatinobva kwakasiyana siyana, mukuzvarwa kwevanhu, rudzi rwedu isusu rwechitema kana rwechishona, mune vana baba kana vana sekuru kana vana ani vanorombera mishonga yavo. Mishonga yavo iyo inofumisa ivhu, asi kuti inenge ine miko. Miko iyoyo inenge yakarevera kuti aiwa, vanasikana vemukati memusha havagoni kudii, kuroorwa. Vanenge vakupiwa varume vekuti ndo varume vavo vavanorara navo, vekuti kana nhasi akabuda akati apfimbwe, chero akanaka zvinengei, haakwanisi kupfimbwa, haabvisirwi muroora kuti anzi mubereki adya mari, haakwanisi kubvisirwa mari iyoyo. Vamwe vacho vanotozoroorwa mudzimba kana vachinge vazoitoka kupukunyuka, asi kuti azobvisirwa mari kudai, vabereki havaiwani, kusiya kwokuti kana vachinge vazofamba, handizvo, kana vachinge vafamba kuti vari kusvikawo pamatare, kana kungava kwaani kana kwaani kana kuno, kuti vari kuda kuti vabatsirwe kuti abvisirwe mari aroorwe, kana kuti apinde mumba aroorwe, aiwa, izvozvo zvinoitika zvakare. Saka zvinoita here kuti vanasikana ivavo vobatana voti handi kwambuya isi tinobatsirwa? Zvichida kumwe vanogona kuva vaenda kumapostori kwamakambenge muri uku, vonzi chinhu chatiri kuona apa ndechekuti baba venyu kana kuti mudzinza menyu makabatwa, makanzi imimi ndimi vavachi vakadzi vezvikwambo. Zvino pamwe munhu ari kutaurwa ndibaba. Zvinoita here kuti vanasikana vobatana voverera vouya kwamuri, ende vanozobatsirika sei semhuri? Vanasikana ava kana vachinge vauya kudaro, zvakuenda nekuti vanoda here kuti baba vavo vange varipo, nekuti pachapindwa matare negombwe iri roona kuti chiri kuitika. Nekuti kwandiri hakutangi kwaudzwa dambudziko munhu achisvika pano kuti dambudziko rako nderei. Gombwe iri rinotaura roga kana vanhu vachinge vauya padare kuti chakati nechakati ndo chinokunetsa. Pobvunzwa unzi aiwa, zvinoita here kuti baba wenyu ava ndo vari kuita zvakati kuti vasvike pano? Zvakwavari kuti vanobvuma here kana kuti kuita? Kana vasina kubvuma ndizvozvo, asi vanongobatsirwa zvinhu zvavanenge vachida ivo, zvavafambira ndo zvinobatsirikana pano. Nekuti ambuya, zvimwe vanhu vanenge vafamba vatenderera, vakutonyatsoziva kuti muroyi wedu ndinhingi, handiti? Saka vakauya kuno, even munozongogona henyu kupinda matare, but vamwe vanenge vasingada kutokupedzerai nguva, kutongosvika kuti ambuya, kwaise kwatiri kufamba, tiri kufamba, tiri kubata baba vedu, tiri kubata amai vedu, tijekesereiwo kana kuti tigadzirisirei apa, nekuti vanhu ava, even kana kuti tiuye navo kuno, vanorapa. Ende vamwe vabereki munoziva vanenge vachiti, "Ini ndinonamata, fambai imini, ini ndinonamata, fambai imini." Izvozvo zviriko, zvekuti dzimweni dzenguva kunouya semhuri kana kuti sevanhu vashoma shoma, kana mukoma nemunin'ina, nasisina nemwana kwaba mukuru kana nani, kana kuti pakuzvarwa wosvika wobva wanzi, "Endai munodaidza mubereki wenyu." Mubereki uya anotaura, kana kuti vana vanotanga kupindura kuti, "Ah, mubereki wedu akunamata," kana kuti haatodi kuti asvike. Tinoti aiwa, alright, anobatsirwa iye wacho anenge auya pano, ndiye anobatsirwa anenge auya pano. Asi dzimweni dzenguva kubatsirwa kwaanozoita vanhu ava, vanozogara negombwe rinonzi shumba pasi kuti aiwa, imi kana muchiona zvichinetsa, sezvinoita gombwe rangu rinoti, aa, mukanga muchiona zvinonetsa kuti aa, baba wenyu vauye pano, asi ndo vanokushandirai. Gombwe randakagarwa naro rine hasha kana kuti rine maitiro aro, rinozotaura kuti aiwazve, munhu ngaadzorerwe zvinhu zvani zvake. Wonzwa kuti zvinoita sei. Kungava mhiko dzekuti munhu dzakawandisa, kuti munhu pamwe apenge kuti ataure chokwadi kuti akaita sei, astroke kuti ataure chokwadi kuti akaita sei, awane zvinhu zvake zvisingafambi kuti ataure chokwadi kuti akaita sei, a mhuri dzake, kana kuti angava mutorwa, kuti mhuri dzake dzishaye kuziva kuti zvakamira sei, kana kuti apinde hake muvhu kana achinge anetsa. Asi vanhu ava vanenge vachibatsirwa maringe nezvavainga pano, vanofanira kuzvivana, vanofanira kubva pano vabatsirwa zvinhu izvozvo zvichifamba zvakanaka. Handiti handei pa vamwe vazukuru vari kutifonera vachiti, mune here ambuya vanokunyatsogona zvemanjuzu? Zvakamira sei kudare kuno? Zvemanjuzu, ndine njuzu dzangu mbiri. Imwe anonzi Priscilla, umwe anonzi Byron. Umwe anonzi ani? Priscilla. Umwe anonzi Byron. Byron. Byron ndewekuEngland. Priscilla ndewekuIndia. Byron anobatsira kuvanhurume vane mabhizinesi, vane mabhizinesi avo anenge adzika pasi, vane mabhizinesi vada kukwidzirizwa chidanho chepabasa, nevasinganzwisisi kuti bhizinesi rinoitwa sei. Anocounsela futi izvozvo, kuti bhizinesi rinoitwa sei, chakati chinoitwa sei. Anoita zvakare izvozvo. Tichienda pamusikana wemadziva anonzi Priscilla, anobva kuIndian, anobatsira kune vakadzi vane manjuzu avo asingagoni kutaura, asingagoni kuvapa mari, asingavape kuroorwa. Kune manjuzu mamwe kana kuti vanhu vatinosangana navo vechikadzi vane manjuzu avo, haadi kuti munhu aroorwe, anokuchengera, haadi kuti munhu aroorwe. Ipapo tinogadzirisa, tokumbirira kuti munhu aroorwe, tokumbirirazve kuti munhu aite mari. Kune mamwe manjuzu ekuti kana asati aitirwa mutambo haagoni kuti munhu aite mari. Mitambo yese yemadhina atinotaura, kumachava vanoti sadaka, isu tinoti madhina atinotaura. Tinogadzirisa zvemadhina iwayo, munhu oitirwa madhina ake, mari yodi yotanga kuuya, kuroorwa munhu oroorwa, kuva nekuvana mari, kana kuva kune vasikana vatinosangana navo vamwe vakaita se vanoita mabasa avo ekuti vanodawo zvikomba, vanodawo kuti zvikomba zvavo zvivape mari, vanoda zvikomba zvepamusoro, vanoda kupenya penya, zvese izvozvozvo. Musikana wacho wekumadziva wekuIndia anonzi Priscilla anoita zvakare zvakafanana neizvozvo. Ndanzwa mbuya muchitaura nyaya yaByron, kuti bhizinesi rinenge rakuderera, rakuzodai, so hakusi kurombesa herewo? Tinoziva kuti munhu abva aziva kuti ndikuenda kunorombeswa kana kuti ndikunosumudzirwa business. Kurombesa. Eh. Byron anoshandisa maherbs ah, ekuIndia eh. echirungu. Eh, especially ndo anoshandisa iwayo. Haashandisi mishonga yedu yechibhoyi yamuri kuona iyi. Anoshandisa mishonga yechirungu inobva kunyika yake. Musikana wemadziva anoshandisa mishonga maherbs nezvakasiyana siyana zvinobva kunyika yake. Ndozvaanoshandisa panapa hatirombese. Aiwa, tinotenda mbuya. Anenge hamungaendeka musina kutiudza kuti mishonga yakazara pasi apa basa rayo nderei. Kuzazukuru vanozovabvunza kuti ayo chokwadi. Eh, ngokuti uyo uyo unoita basa rakati kana paine mweya muda kundipa mongondipawo ndauyawo. Uyu mushonga wandakatarisana nawo uri pamberi uyu. Eh. Ndewe vakadzi vanenge vakatizwa nevarume. Eh. Vanokorobha vachibva kunze eh. vachipinda nemukati. Eh. Sei tichidaro? Mm. Vakakorobha vachibva mukati vachibudisa kunze vari kumubudisa murume. Kudzinga murume. Kudzinga murume. Saka vanokorobha vachibva kunze uko vachipinda mukati. Kana vapedza kukorobha eh. mvura yavanoirasira pasi murume wouya. Saka tikatoona vakadzi vedu vachikorobha vachibva uko tatoziva kuti ndiri ndikuda. Aiwa musazofunga izvozvo havasi vese ka vanoda. Havasi vese vanodaro. Alright. Uyu uri apa uyu eh. ndewemadzimambo unonzi mugara ushe. Mhm. Wekuti munhu anoda ushe pangava pabasa pangava kuti akugadzikwa umambo. Mm. Eh, haungangogarika paumambo eh. usinawo kaa chinokuvhikira ko ukarwara mm. ko ukarohwa nezvikwambo ko ukatangirwa mm. handizvo mm. tinoshandisa mushonga uyu takausanganisa neuyu rapo unokwanisa kuti munhu akashandisa akatora tichiva nemhiko dzedu dzatinomuudza kuti ita izvi ita izvi ita izvi ita izvi anova nekubudirira umambo huya anonohuwana kungava usabhuku kana chii kana umambo hwekumabasa anova nekuhuwana okay. Handiti aya tinotenda mbuya. Tinoziva kuti nyika yatakugara inei vanoiti global village, kureva kuti unogona kubatsirwa kana kuitirwa matare uri kwaunenge uri. Ngatiti munhu afona kana ari kuCanada, pamwe ari kana ari kuAustralia, kana ari kuSouth Africa. Vanhu ivava vanenge vari kunze kwenyika mbuya, munokwanisa kuitawo here navo matare uye zvinofambiswa sei? Munhu ari kunze zvagara ndo zvatinotoita. Anenge ari kunze anotaurirwa matare ake mm. ezviri kumunetsa muupenyu hwake kotumwa dunzvi mm. ndo rinozomuudza kuti a ah, pataurwa matare akati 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 mm. asi kana achida ini kuti ndimutaurire ndinongomutaura zvakare kana achida kana uri mushonga unosvika kwaari ikoko ingava nyika ipi ingava nyika ipi Tinosvika ikoko kana kuti iye mishonga iyoyo inouya kwaari inova nekumutaurira kuti aite zvakati zvakati zvakakwana zvinenge zviripo akanyorerwa pasi zvinhu zvaanofanira kushandisa. Mune mazuva here amusingashandire kana kuti zuva rega rega? Hatina zuva ratisingashandiri nekuwanda kunoita vanhu padare saka mhm. hatina zuva ratinoti iri nekuti ukati iri ndakamboita kuti ah regai ndimboti e, chisi handidaro okay. Unoona munhu abva kure mm. Iwe uda kuti uda kuti haa regai ndizorore kana kuti regai ndimboona mhuri regai ndimboenda kumunda regai ndimbodii mm. Ona munhu asvika hapana pandingamusiye achirwara kana aine dambudziko ndototi aiwa ndatotanga mukutanga kwangu ndomukuuya kwevanhu vese ndakutobatsira zvakare. Tinotenda. Shumba vanowanikwa kupi? Shumba vanowanikwa kuGlenview 3 mm. Ndokwavanowanikwa. Handiti nhamba dzenhare vanokubata ipapo vazukuru? Nhamba dzenhare dzine anadzo mm. anotoda kuti akupei. Handiti aiwa tinozonyora ipapo ambuya takati munodziziva nemuromo nyotiaiwa anokupai munhu wacho nhamba dzenhare kuti ndedzidzi nedzidzi dzinenge dzichishanda pano asi shumba wanowanikwa kuGlenview 3. Handiti pandi pafoni papa anodaira foni ndiani? Anodaira foni vanenge vari vana dunzvi mm. vasekuru vegombwe ndo vega vanotenderwa kudaira mafoni ndo vega vanotenderwa kuudzwa zvichemo mm. zvinozosvika kuna sekuru. Handiti kana vachinge vadaira vanoudza vazukuru chii da kuti vazukuru vabva vaziva kuti munhu wandiri kutaura naye uyu haasiri iye chi wandiri kupinda naye matare iye anofanira kungonditaurira izvi nezvizvi nezvizvi nezvizvi. Kana vazukuru vasekuru madunzvi asekuru epano mm. Kana tinoimba nekuti toti munhu auya semauriro amaita mm. Mati aiwa muda kuona shumba vazukuru vaya madunzvi asekuru vanokutambirai nemufaro mm. Vakutambirai nemufaro wokugadzika ipasi mm. Mati muda kuona sekuru sekuru vanomwa masupa avo masese mm. ndo avanomwa ah, makwati avo avanoda pamatare anenge ari akati ubva waperera ipapo. Zvimwe zvese munoudzwa nasekuru. Handiti. Ndo vazukuru maduzvi asekuru zvavanotaura, vanotaura zvinhu zviviri izvozvo. Handiti. Chete. Kureva kuti nepafoni ndo zvavanoita sei? Izvozvo. Handiti ka? Sekuru vanomwa masupa avo, makwati avo ematare akamira muguta. Zvimwe zvese munonzwa nasekuru, ndo vazukuru madunzvi asekuru zvavanoreva. Handiti ka? Saka muno mumatiri ambuya ndo munoitwa zvechii muno? Muno ndo munoitwa zvemanjuzu, ndo munowanikwa musikana wemadziwa anonzi Priscilla anobva kuIndian, anoshandisa mahips akarapa, nemukomana wemadziwa anonzi Byron anobva kuEngland, anoshandisa futi mahips mamwe ari ipapa nezvakasiyana siyana. Ndomba mukutoona pane mamwe mahips emari anenge ari anenge achishandisirwa vanhu vanenge vaupenyu hwadzikira, hwadii, hwaita sei, nevanodawo zvikomba, vanodawo mari, vanodawo kutengerwa. Kune vanhu vasina kana motikari kamukurarama nedzimba, vanenge vachiuyawo munoonawo musikana wemadziva nemukomana wemadziva wotaurirwa. Asi mukomana wemadziva haadi kutaura nevanhukadzi, anoda kutaura nevanhurume. Musikana wemadziva ndiye anosanganisa kutaura nevanhurume kana nevanhukadzi, kutaura zvese zvavanenge vachida, vachikomborerwa, zvinhu zvavo zvichifamba zvakanaka zvichiita. Kuitirwa iro dare remanjuzu kazhinji rinozotora nguva yakareba zvakaita sei? Inguva pfupi, yasiyana nekwana sekuru, inguva pfupi diki diki chaiyo. Ukangopinda nguva diki diki wabatsirwa zvinhu zvako zvese zvobva zvafamba, ubva waita zvako. Kana uchida kuzonziwo pamwe unozogona kuenda kumadziva, nekuti nemadziva tinozoendesa vanhu anoera, nekuti dzimwe nguva waita dare rekuti wakuda kuenda kumadziva, une zviri kukunetsa, kana uda kugezwa, kana kuti une jambwa, kana kuti une manjuzu ako anoda kubuda asiri kubuda, ndopatinokuendesa kumadziva. Aiwa, ndinotenda ambuya nenguva yamatipa. Kana paine mumwe mubvunzo ichabva kuvazukuru vachinge vaona chirongwa chenyu, tinokuridzirai nhare tokurukura nemi. Kana matipindura, tinogona kuvapindurawo mucomment section imomo. Kana mimwe mibvunzo yacho tisina kukwanisa kubatana nemi, tinongovapa zvakare nhamba dzenyu kuti vaite se vakwanise kusvika padhuze nemi. Aiwa, zvakanaka, tinotenda. Tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vakakutarisai pari zvino ambuya ndeyekuti chii? Mashoko edangu ini ekupedzisira ndeyekuti munhu wese anenge aine matambudziko, kungava kupi kana kupi kana kupi, ngaauye abatsirwe pasina kuti nekuti hatikoshise mari, tinokoshesa kubatsirwa kwei kwemunhu. Asi vanhu ngauye vabatsirwe vapone. Zvese zvatiinazvo, mishonga yakasiyana siyana iripo, yandiinayo iyi mishoma chaizvo, imwe iri kunze uko inoda kuti igadzirwe. Saka dambudziko rese raunenge wawana, aiwa, ngariuye ribatsirwe. Mbwe rinonzi Shumba rinovabatsira zvakasununguka nemwoyo unoda. Tinotenda.